grow back. It will grow back. And this is Patricia's song. She actually then showed us a picture of what the cancer did to her. She shaved her head, guys. She was bald, but still looked like Patricia. But she says, Becky, this is the song that actually speaks to me. Song Inzwai. Patricia, welcome to Cappy Talk. How are you? I am doing well. Budzi Dokas Moyo. Takuridzira song maita kunge mchabuda nepa window nokufara. Tudze. Chokwadi nekuti panga pasina mbomira zvakanaka. Kunzwa kunzi cancer angari ma1. Alright, totangira papi nyaya yedu. Totangira panyaya yekuti makaudzwa sei kuti mune cancer, kana totangira kuti lifestyle yenyu yanga yakaita sei musati maudzwa kunzi mune cancer. Yes, totangira pe lifestyle kuti yanga yakaita sei. Right, ngatitangire pa lifestyle. Lifestyle yangu yakamira yakadaenda ndiri munhu aizvitra zvinhu zvake, anozvibhekera makekes ake, achitengesa, achiita maweddings, achiita zvipi. Oh wow. Then ndakazotanga ngonzwa kamwe kamudumbu kandaingonzwa ofuli uchigara so unenge uchingonzwa kuti ndine kamudumbu. Pandazodecide kuenda kuclinic, pandazopiwa matablets. Ndapiwa matablets azvina kuchinja. Pandambogara ndakadaro uchingorarama unako, but hazvina zvakambotadzisa upenyu hwairamba uchienda mberi. Uchirwadzwa kudaro. Unenge wakangogara like magarara atakaita, but unechimodza kuti ndine kapeni kandinako. Kaimboenda ere kapeni kachona kandi kaiswera karipo. Kapeni kanoita kachienda kachidzoka. Then bva pachizotanga kuita madischarges. Madischarges ayaya pandamboenda kuclinic. Apa semunhu kadzoka tanga kutongona discharge. Ningatomana wakutanga kutofunga zvisiri. Ningatori ma1. Asingatoita wakutanga kutofunga zvisiri izvo. Kutanga paya kwakutodza baba kwakumhanya kuchipatara kwakunorapwa. Baba vakazvitora sei? Vakafunga vakangoti chimboende munotariswa kuclinic tione kuti chii, maybe pamwe munogona kunge maita ma-infections. Unongozivawo sevanhukadzi tinoita ma-infections akawanda. Okay. Saka ndokubva ndaenda kuclinic, kupopulation service kumbari, bva ndanotarirwa, bva ndanavaudza, bva ndarapwa, bva ndapiwa matablets, bva ndadzoka kumba. Kamudumbu kake hakana kakaita kunge kapera for 2 weeks. Bva ndadzokera, bva ndavafonera, bva ndadzokera. Zvikanzi tiri kufungidzira kuti yatimbokuita iyi vhayaki. Pandaitwa vhayaki. Okay. Vandiita vhayaki vakati you are suspicious of cancer. Ndikangoti cancer masmall. Yes man. Zvikanzi obva mandatransfer, vandaendeswa kupopulations kuspill house. Vandaenda vandanoitwa zvandakaitwa, ndikati aya masmall aya ndodzifambira nyaya dzangu. Kwani kundaifunga kuti kakenza yakangofanana kane malaria. Manga musati mambonzwa here nezvekenza? Taingonzwa, unenge uchingozvinzwa kana kuti pamaredhiyo, kana kuti vaive vanenge vachifamba vachingotaura uchingoti hameno ichi, hameno zvamaadverts avanenge vachiita, nekuti zvinengesa zvasvika pauri. Right, nekuti hameno zvamaadvert kana shungu hameno pamwe pacho unenge uchitozviignore. Ndanzwa paya ndikati masmall ndikangoenda kwananzi ndiende kuparuko. Ndangonopiwa mapiritsi ndichindobva ndanwa zvobva zvatoita sei zvapera, kana tobva tatoita op. Naenda kuparire nyatwa kuya sisi. Iwe zvikanzi mama mune cancer yemuchibereko. Eish. Ndikati asi ndine cancer chiremba, saka ngatibviseka. Zvikanzi kubvisa chibereko hatisi kuzobvisa. Ndimakaramba here kana kuti ndichiremba akati hatibvise chibereko? Chiremba vakati hatibvise, tinotanga taita chemo. Vandadzokera kumba, vandasvika kumba, ndakaita mariro, ndakachema ndiri ndega, kuita nhamo yangu ndega, ndakachema. Zvekuchema zviya ndobva ndazvinyararidza ndega. Pandamuka, pandandakarara kutsvaga mari yandaita nekuchema. Wanikwa pandakana mari yandamboita nekuchema. Ko ndiri kuzviurayirei, ndiri kuzvikuwadzirei nekuchema. Ndakuchifanira kutanga kuita zviri kudiwa nachiremba.
ndakamuka ndodhira ndakaguma kuchema handinazombobvira ndakachema nekuti ndaifunga kuti kensa inorapwa kunge malaria yekuti unomwa mapirizi zvobva zvatopera tobva tisingazive kuti rwendo ndaenda kutofanira kutosunga bhandi. Hamuna wamakaudza here besides baba Kumba kuti ndo zvandaudzwa izvi kana vanhu vekubvunza kuti veduwe ndanzi ndine cervical cancer chii chamunoziva about cancer? Ndakanga ndisati aiziva ngari munin'ina wangu. Then mangwana acho inini nemunin'ina wangu nemurume pataditsa aitime tudze vanhu hama dzizive. Apa manga makuziva manje how serious the case was? Manga makunyatsoziva kuti cancer isi kunge malaria? Aiwa, hasi malaria. Pakutoda kutosimba izvi kuchema izvi totomboisa pasi nekuti hembe ndakanga ndatogova zvese nhamo yangu ndakanga ndatoiona nezvaiitwa nedziyo dzaitoimbwa nemavigirana nichaitoitwa ndakanga ndatozviona zvese ndichichema ipapa ndakati it's high time yekunyarara. Right. Ndochitanga kufamba rwendo urwu tonoti runofamba sei. Hama dzaudzwa ndakatanga kuudzwa ndamai vangu havana kuzvitambira vanga vangochema pavakauya asi inini ndakanga ndisasade munhu anochema manje ko muri kuchemeiko ndanzi ndafa iri ati hanzi vanzone kenza nzi inouraya hanzi inouraya asi ndiripo wani. Ndokubva taenda kuchipatara tidzokera kuchipatara kuya tasvika chiremba vati munofanira kuitwa chemotherapy then mozoitwa radiation mozoitwa braki. Apa pesa apa vachikuudzai kuti mune cancer ndo matreatments achona ana chemotherapy neradiation. Did they explain to you kuti how the process is going to be? Yes. Kuti pamuchatanga, because I noticed here that you did 6 cycles of chemotherapy and then pa cycle yechi3 ndo pamakatanga kuona kuti zvinenge zviri kuda kubatsira mbichana. How did they explain chemotherapy to you? Vakanditsanangurira later chakatanga ndaudzwa bva ndadzoka Kumba. Akumba kandokune machiremba ese ndokunotaurwa zvese. Once watanga kuita chemo sisi wakutofa ukamwena kunopiswa nishandisa wedhiri kuti kupisa kana tiri kumbaka. Ukangodzimara wapiswa watoita sei watofa zvese zvatoita sei zvese zvatodhakwa kwabva ndatoteerera waka paya vatatombosiyana nezvechipatara mukati ndinofa kwakutofa kwakundanzi ndinofa ndikaita zvechipatara. It was muna October, November, December, January, February handisi kuenda kuchipatara. Saka papesa pamaitei ndiri kumba manga musingarwadziwe? Ndairwara kutorwara kwete kurwadziwa ndairwara. Zvazvakachizoita manje ndakachizotanga kubleeda mama muna February. Bleeding yamunoti bleeding ika hainyadzise ukaona chiri kunyara nesituation yako ka unenge usati warwara sisi beki unenge usati. Ndakanga ndakubleeda zvekuti ropa rinoyerera kana raerera ndikarinzwa kubuda rinofanira kuyerera robuda rogwamba riri pasi kana asati raerera asati rabuda ndotomira ndiripo. One time ndakarakaerera kubva ndafenda bva ndamuka ndakuhospital kuparire Nyatwa. Kubva ndanzi anoda kuwedzerwa ropa bva ndawedzerwa ropa 2 pints. Chiremba vakati iwe wakanzi unofanira kuita chemo ke. Mukati ndakaudzwa kuti ndikangotanga chemo ndinofa. Zvanzi ndizvenyu zvamunenge muchitaurirana izvozvo. Unofanira kutanga chemo right away. Eho zvataurwa nachiremba ndingazviteerere kana ndinofa. Ndabuda muchipatara ndadzokera kumba. Handisi kuda kuita handisi kutomboda zvechipatara. Apa pambe kuti ndidzokere kuchipatara ndazomboita kamwe kamuchato kangu. Kandoda mutanga ndamboita sei ndambobhekera keke rangu ndambotanga ndamboisa mari pawo. Bleeding yakati nenyepeka kuti yatanga futi. Kati panapa ndinofa ndikada kutedzera zvevanhu. It's high time ndiende kuchipatara. Panaenda kupari kunonzi radiotherapy center. Pandasvika bva ndabhuka date rangu rechemo. Bva ndapiwa date rangu
wanga uri musi wa7 June 2022 pandakatanga kuita chemo. First cycle pandaita pandapasa, second cycle, third cycle. Apa patime ndapera ndava pale plus ukona kuti ndakatsvuka zvino munhu akatsvuka akazopera futi ropa maiwe anta grey anochenuruka zvekuti unenge waonda zvino manyinyika yese yanga yakutoziva kuti amai ava vanoita sei havasi kunzwa vanorwara ainenge ichinzi vanorwara havasi kuziva kuti vanorwara nei but vanoita sei vanorwara. Pa3rd cycle ndakuzvituka futi kuti kone bingi ndiripiko ndichiteedzera vanhu tese moni zvazvaita ndachinja ndichitanga kusimba bleeding iye handichatombozive zvimadischarges zvezvo handichatombozive kuti zviripi akusisina manga makunzwa zviri nani ndakunzwa zviri nani right though chemo ichirwadza ine zvainoitawo chemo inodonhedza bvudzi rangu rakabva radonha pa2nd cycle ndatonesuda paya pa3rd cycle 4th 5th 6th cycle yangu ndatobo. You were now in remission manga matokunda ndatokunda though pa6th cycle masi redu harina kunge rapera rakangaitwa 6 centimeters masi harina kupera nechemo. Zvikanzi nemachiremba takufana kuita inonzi brachytherapy because that time kwakanga kusina maradiation machines akanga kafa. Okay. Saka ndakanzi ndakuitwa brachytherapy 3 cycles. Pandaita 3 cycles dzangu brachy ndochi ndabva ndatorasika ndatozivi kukimo nekuradiation aiwa ndandinemi patazoenda kubrachy kwarasika pamangoti brachy rima brachytherapy mishonga inoiswa nekuti ndingatichika inoiswa pane cervical cancer pacho atingasoto mishonga inonoiswa ipapo direct. Okay. Inoti ikaiswa inonokwanisa kupedza that zvasarira zviya and I was very lucky enough that brachy yakakwanisa kuclear 32 centimeters dzakanga dzasara. Saka amuna kuzombochekwa? Ndaichekwa unenge uchienda kumareviews No, I'm saying pavakati chibereko ngachibviswe mukati ngatibvise chibereko zvikanzi no ngatange nechemo. So you did chemo, you did radiation, you did brachy. Yes, I didn't do radiation. I did brachy and you did chemo. Brachy and chemo. Yes. Right. After all those treatments, then they looked at your womb. Yes. Yeah. Ranga rapora zvekuti there was nothing to remove it. Avana kuzoribvisa. Zvavanoita paunoenda kunotariswa pekutanga ukanzi une cancer. Vane mastages avanoti aya kana yasvika pa this stage tinobvisa asi ikapfuurira hatichakwanisi kubvisa takufanira kutanga taita chemo kuti tishringe mass. Kana masi riya rashringa tobva tazokwanisa kubvisa. Saka inini yangu yanga iri pa stage 2B. Zvanga zvichaite kuti nditwe op ndaifanira kutanga ndanoitwa chemo toshringa mass. Kana rashringwa then tozodzokera kunoitwa operation. Saka this brachy managed to dissolve the mass. Yes. From 6 centimeters. Chemo from 6 to 4. Okay, chemo from 6 to 4. Yes. And then brachy from 4 to 2. To 0. To 0. Yes. To nothing. Nothing. Makanzwa say the day pamakanzwa aiwa tabo panapa pasisina. Chiremba vachiti unoti ukapedza unozoenda kureview after 3 weeks. Chiremba bva vanditarisa vakati iko zvine zvapasisina. Ndichiudzwa kudaro ndaingoti ndichibuda padoo. The first person wandaitanga kufonera maimvundisi vangu. Mama, zvanzi nachiremba kenza apasisina. Ndichifara ndofunga vanhu vese ndaivafonera ndichivaudza kuti zvanzi nachiremba kenza apasisina. Munhu wese akafara nekuti zvanga zvisina kumira mushe. Even chero kuvana.
Apa vana mune vana vangani? Ndine vana 4. Vana 4. Mukuru ane makore mangani? Mukuru ane 27 years. Right, mukuru ane 27 years. Pamakamuudza kuti mwanangu ndozviripo. Vana vakanga vangona mai pasisina. Vana vasina kungoziva kuti tasara tisisina amai. Nekuti munhu wese akangonzonzi cancer munhu wese akutofunga zverufu. Pamakanoteswa cervical cancer yachona, did they check any other part of your body kuti vaone kuti kune dzimwe nzvimbo here muviri menyu mune cancer, kana they just focused pa cervical cancer? Makatariswa here mudumbu, makatariswa here mazamu, makatariswa kupi? Because normally once they discover kuti pabatwa cancer panapa, vanenge vakutarisa the rest of the body kuti kana ari prone to cervical cancer, takatarisawo zve-breast cancer, takatarisawo like dzimwe nzvimbo pamwe muropa, pamwe mudumbu. Havana kutsvaga dzimwe nzvimbo here kana kuti they just focused padumbu chete? Zvavanoita havangotange nekungokutarisa kufokasa neipapo chete. Vanokuita yavanoti CT scan. CT scan inonotarisa pese pavanofungira kuti panoita matraces ecancer. Saka inini yangu yakaonekwa ingori ipapo chete. Vakangona ipapo chete after CT scan, so they were like, I know you are clear kumwe kwesoku right. Saka vakanga kungoshanda kuti tikwanise kushanda neipapo. Right, ngatitaurei about ma-support system. Mataura kuti pamakangoudzwa kunzi cancer yapera pasisina, munhu wekutanga wamakafonera ndimai mufundisi. Yes. Mai mufundisi vakamira nemi? Support system ndinayo. Zvekutodaro. First one angari mwana wangu mukomana ndasiya kumba. Hanzi mama ndoda kuenda nemi ndinovaudza. Ndivaudze ndega. Ndivaudze ndega. Mauya naye. Handakuziva kakuchanodi hanzi ndivaudze ndega. Taida kutonzwawo side rake kuti makazvibata sei ko mama mai vachengeta sei, mainzwa sei, chikoro maienda here, kumabasa maienda here. Nematicha aitozviziva naticha vake vaitozviziva. Support system yanga iripo. Zvekutodaro. How important is a support system for someone who's just been diagnosed necancer? Pamwe vamwe havazvinyatsozviziva. Seimiso hanti maifunga kuti cancer inenge malaria tinongopa mapiritsi. But makazoona nenguva kuti one. Chandakaona pachinhu chinonzi cancer. Ndikaita cancer tikangogara nayo tiri mumba medu chete. Tisina wataudza. Hazvitiitire zvakanaka. Zvakanaka kuita open up kuvanhu, kuhama, society. Unogamuchirika zvakanaka. And when it comes to cancer, tiri tega mumba medu, hatikwanisi kuti tirape cancer kana tisina support system. Because cancer is too expensive. Oh yeah. Saka vanhu vese vanotodiwa, hama, shamwari, nevekuchechi vanhu vemunharaunda. Even maneighbors chaiwo tinotomada. Munhu wese anodiwa kana takutaura zvecancer. Munhu wese akakosha kana takuita zvecancer. Nekuti panoita time yekuti ndichashaya mari. Ndawana mari yekuendesa kuchipatara. But kumba kunenge kuchida kudyiwa. That friend of mine anounza chikafu kumba. Atobatsira. School fees inenge ichidiwa. Because remember vanhu tinenge takungofokasa nemurwereka. Hatichafokasa takumbozvimwe zvinhu zvinoita kunge kakudzokera kumashure. Saka that support system here inouya ichiita kuti upenyu hwedu huendeke. Saka ini ndakanga ndinayo support system. Zvekutodaro. Zvekuti waitoshaya kuti ndopamba pane murwerera. Vakawanda vakazara. Pakarongeka pakazara vachiuya vachiita zvavanoita. Saka support system inodiwa zvakanyanyisa. Yeah. From the time pamakaudza murume wenyu kuti handisi kunzwa mushe mudumbu, mapiwa mapiritsi, maenda kuchipatara, mabuda, madzokera, kuzosvika kuzwa kunzi mai mwana it's cancer, kusvikira pakunzi hapasisina. How was his mental state? Vanga vari sei ivo? Iwandawo muchizoona kana kuti vanhu vachitsikwa nemota. Kana uchinzi munhu adona. Because plate yake inenge yazara. Anenge asingachazive kuti what's next.
saka zvazvanzi zvaanikenza kureva kuti akutofa here. Saka komuri ndichaite kuita sei? Kana tichitaura mhuri handisi kutaura vana vangu chete. Exactly. Pamwe on my case ndiri muroora webreadwinner. Saka vanhu vese vakatarisira vazukuru, hama, kana even nyika, nzvimbo dzatigere. Saka anotoda kutobatsirwa, anotoda minamato, anoda counseling. Vakaiwana here? Yes, counseling vakaiwana. Saka vaitotaura nevanhu kuti handisi bo, hazvina kumira mushe yapfungwa dzangu, kana kuti vanhu vaingoona kuti baba ava regai titaure navo, takamira namama asi baba vari kutsvagawo mumwe munhu anomira navo achivasimbisa, achivaudza kuti zvinhu zvichanaka. Even though uchinyatsoona kuti panapa mawani skin color yemunhu yachinja, chiona ivhudzi radona. So I can imagine all those things that he had to go through. Akakutarisai kuti ndiye mudzimai wangu andakaroora mhino makore mangani. Chionai zvaari manje. Vanhu vakamira navo ndiani? Unoziva here kuti murwere, tine chiti tinaye murwere wedu anogona kunge ari murwere ari apa, muchitoona kuti zveuyu zviri right. Vanhu vakamukomberedza ndo vanenge vachitoda support, vanenge vachitoda kutobatsirwa, because vanenge vachikwira nekudzika vachishaya kuziva kuti saka mari tichaiwana kupi kuti titenge mishonga. Iwe wakarara uri kungounzirwa chete zvinhu, hausi kuziva kuti zviri kubva kupi. Handitika saka support system inodiwa, vaibatsirwa zvakanyanya through hama, my friends, vanhu vechechi. Because pane time vaimbouya vachitoita gathering navo, vachiti vauya kuzoswera nababa, nasi vari varume chete vati nasi vauya kuzoswera nababa tichitandara navo. Kwangu siri kutaura nyaya dzamama vari kurwara, tiri kuuya kuzotandara nemi kuti tinyaradze pfungwa dzenyu. Support system. I like that. If you're just joining us, you are tuned into Capital 100.4 FM, Harare's Heartbeat. You're tuned into The Pulse. My name is Becky K, and we are on She Diaries. Our guest is Patricia Chiwore, so 44 years old, married, 4 children, and she's a baker by profession. She was affected by cervical cancer in 2021. That was like 3 years ago. And she started taking treatments of chemotherapy, and she went through 6 cycles before she started seeing a difference. And then she finished another 3 cycles with brachy, where she explained to us that it's targeted treatment, it's localized, it's on the spot, exactly. And by the time she was done with the brachy treatment, there was no trace of cancer. So she was just telling us her story. It is Breast Cancer Awareness Month, but Patricia came through to just let us know the importance of knowing what is happening in your body. The importance of not listening to people. There's a listener my street doctors. Yes, that's true. My doctors are pass per mango. My doctor pass per mango. My doctor pass per mango. Just go and have a healthy lifestyle. From October to June. Akoma naimi. Mwakangoti andiende. Ndiende kuchipatara ndonofa. But makabva maona tikati no. I should have had treatment kudhara. Long back. Ndapedza kuitwa brachytherapy. Ndakanga ndaiswa kuma oncologist. Ndabva kuma gyno. Mandanyorerwa tsamba na oncologist. Achindidzosera kwa gyno. Achiti uyu tapedza naye zvapera takupai mimi. Ndichisvika gyno achiverenga tsamba achinondibhukira radical hysterectomy right away. Yes. Ndakutonoitwa operation muramba panaina vandanobhukirwa op yangu. Do you know that kuti machiremba anofara? Chiremba anofara kana achiona patient yake yadzoka. Kufarisisa zvekuti I didn't know.
kufarira kuti pane progress. Saka ukatidzira zvinotaurwa nechiremba unopora paya madhetsi angu opo basvika bandatoenda bandatoendwa operation yangu paya bandatoitwa radical hysterectomy yanzi plus bilateral salpingo of erocotomy zvese chirungu chamataura icho mataura chirungu tsokoroze sisipadrisha mada kutikwadza mati kudii inonzi radical hysterectomy right plus bilateral salpingo of erocotomy it's okay. Garai nechirungu che. Aiwa garai nechi makati anguva yakareba nemadhokta chinzwai language yamakutaura. Makuzvinzwisisa. Tiri breast cancer awareness month. Pane vakawanda vanoti handingamboswere ndichikwidza makomo ndinotsvaga makudo ikoko regai ndigare ndakadaro musandiudze zvekuita mascreening machichi handidi. Semunhu akamborwisa cancer, although it was cervical cancer, mukakunda, kune vaya vari kuramba kuenda for breast cancer screening, malifestyle avo hatizive kuti munhu ari kurarama sei haasi kutomboda zvokutongonzwa nyaya dzekuenda kwadoctor kuti hey chiremba chicho no itai screening muri mega. What's your message to those people? Chandinoona pavanhu vaya dzidziso iri kuita shoma. Munhu akadzidziswa akanyatsoudzwa anobatsirika kuti shamwari kuchipatara ndokuneyesi. Nekuti inini ndinoti imimi moendesa mwana kuchikoro, menoti machiremba anoita 7 years ari kuchikoro kana 8 handiti moendesa mwana kuchikoro kuti aende anouraya. Zviri kwere izvozvo? Aiwa zviko. Handiti taendesa mwana kuchikoro kuti auye ape upenyu. Saka vanhu vaya vatoriwo pabasa. Havatori nohope nekuda kwekenza. Saka newewe wagara kumba uriko kuda kuti zvozoitwa sei? Ko vana vaunawo unoda kuti vaitwe sei? Unoda kuti vana vafe dziri nherera here? Ngatiendei kuchipatara. Kana kwanzi kune ma-awareness ariko, inini ezvinezvi nyanga ndikanzwa kunzi kupe zvinezvika. Aiwa ndakutomhanya. Ndakutomhanya. Kutonoudza mane kuti mota mainzwa here yapfuura yasi kana endai munoita zviri kuitwa. Tibatsirikane because nekuti vanhu vazhinji havana ruzivo. Vanhu havazhinji havasi kuziva madhozi ekupinda. Yeah. Mumwe akanzwa kuti zviri kudhura. Kungonzi kenza obva nzi zvanzi kenza inodhura. Obva atogara kumba. Zvinonzi zvoni cervical cancer ikakurumidzwa kubatwa inokliwa nezvima treatments zvokungoti it doesn't spread. Yes. Saka ikabatwa nekukurumidza. But vanhu havadi anza ndiende. Vanhu varoda kudzidziswa. So education is key. Ma-awareness campaigns anodiwa. To close this gap of cancer. If you were to start an awareness campaign, cervical cancer, since that's the thing that you defeated, you were quite strong. How often? Msadaro kana. Abvaya nefaira. Unza shitsai kunotione. Takutonokutsvagirai ma-NGO. Oh my gosh, she has like a whole file with the information, HPV test results, what positive and negative results on a screening test mean. Does cervical cancer screening have any risks? Oh my gosh, this is so great. Patricia. Oh my gosh, it even has a diagram that actually shows you where it actually sits and all, and what it can affect in your body. Yeah, right. Total hysterectomy chirungu chakachitaurwa chienda panachochiona. Radical hysterectomy ne total salpingo iyo chirungu. She's got the whole file here, right? Saka, if you were to start like an awareness campaign, how often would you do it? Kuti vanhu vanyatsonzwisisa, because dzimwe nguva panoitwa makampeni akawanda panzi zi ponyararwa ekutangu hapana chakambotaurwa
vozotangidza futi another cycle. If you were to start one, how often would you do an awareness campaign for any health issue? I think ndikatarisa nekukura kwakaita Zimbabwe, tikarongedza bhegi nezvese, ndofunga ina handidzokeni, bhozi ine ndichida kuti kanzvimbo kega kega kazive every corner of Zimbabwe pane mudzimai wese vazive, nekuti inini am very lucky nekuti ndinewe bhegi, ndinemi vamwe. Ko vamwe vari kusina radio, ari kungobleeda, haasi kuziva kuti zvizvi zviri kutora nzvimbo, ari kuda kudzidziswa. Saka macampaigns aya mama awareness anoda kuitwa almost every day. People need to be educated. That is so true. I'm big on education also. Pana nonzi JJ Baba Brian Pazimplatz. Hanzi afternoon CSP and akaterera hangu ndigules vangu avo. She was also my classmate. Okay. Pana akuziva hanzi ndigules. Anzi, hi Becky, thank you so much ne program tinotenda Mwari nenyasha pamusoro pa Patricia, but my question is chinozoita kuti munhu achitedzera zvose but achingofa chingava chaizvo chinenge chamboitika. Ndimai Matibiri pa kuwadzana extension. Anzi Patricia wataura iwe kuti tererai nanachiremba, but poita munhu anotera nanachiremba from A to Z ozongofa. Kufa murayiro waMwari. Okay. Tagara tinofa. Asi chandakaona chinoitika when it comes to cancer, but tinozoti chemobaba inouraya. Ndaudzwa like now kunzi ndozviripo. Handitika. Ndisasagare kumba. Ndakushienda kuchipatara. Ndichiri ndakasimba. Nekuti chinoitika vamwe vanhu vandakaona zvinhu vamacases mazhinji, munhu anozoenda kuchipatara yakuma stage 2, 3, 4. Yatomboparara, yatombo-spreada. Chiremba pavachazoda, chiremba havaregedzi kukuti kupa kimo, vanokudza zvirikuda kuitwa. Pavachaisa kimo musystem, body yako already pamwe yanga yatova wiki. Kuti chaisimudza kimo, boti kimo pachayega inorwadza bhegi. Inorwadza zvekutodaro, inoda munhu anoisimudza. Saka ipapa apo ndo pane nyaya. Tova tazodzoka tobva tati kimo inouraya. But tikakurumidza takasimba kudai so zvinoita zvakanaka. Saka, how often in a year, how many times as a woman am I supposed to go and just go for screening? Kunongotariswa kuti zvinhu zviri bho here. Vanoti after every year kuvanhu vari HIV positive. Okay. I think 3 years kuvanhu vasiri HIV positive. Oh, okay. So just go and get yourself checked. Yes. Okay. And muchiri kubheka here makeke? Basa rakanga rambomira ratidzikira basa. Zvekutofara kutoti kambani yavhara. Lucky enough ndakazodzidzisa hangu mwana ndiyanga achibheka then nemuzukuru. Right. Pandakangopora kupa opapa, basa rakabva ratanga. Icho. Right now ndito ne 2 weddings muna December. Number yemakeke tichatora tigoshambadza kunzo kuti aiwa makeke ari pano. Patricia, thank you so much for coming through to Capi Talk and sharing your story with us. It is 1 o'clock on the Pulse. Stand by for the news.